Wanakazonga, hapana kunyanya kutsika. Ndinonzi Peter Jacob, ndiri kunzvimbo yeManhenga. Yakaitika ndeyekuti ndakabuda nevanhu vandakabuda navo tichinovaka kumuteuro kumadziva. Tavakumbirira kumadziva, vanhuwo vakanga vane nhau dzavo, saka tiri pakati pekuvakumbirira kumadziva. Pakaitika chiitiko chakaitika chekubvutirwa umwe wedu tiri mumvura. Abvutwa tiri mumvura, ndokubva isusu tapinda dambudziko rekupinda zvekare mumvura tiri pakuda kubatsiridza, kusvika umwe wedu apararira mumvura, kusvika mudzimai wangu zvekare apararirawo pasi pemvura. Saka zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvandishungurudza. Ndo mashoko andinawo madiki mashomananiwa. The Manjuzu ritual went wrong after 2 women drowned in the river during the ceremony. This incident has left the local community shocked and has angered traditional leaders. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimutiness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinokanda pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again with a sad shocking news dzaitika idzo munzvimbo yeBhindura kuManhenga, apo vakadzi vaviri vanyura mudziva remvura vari mubishi rekuita zvemanjuzu izvo vaiita nemuprofita wenguo tsvuku anonzi iye Peter Jacob ane makore 25 years ekuberekwa, asi munzvimbo yaanogara anozivikanwa nezita rekuti mutumwa. Madzimai aya kunyura kwaaiita ari kunzi iwo atorwa nenjuzi, uye zviri kufungidzirwa kuti panga pachiitwa activity iyi vanhu ava vakanganisa mhiko uye vanga vasina kururama. Madzibaba uyu achitsanangura zvaitika panjodzi iyi anoti pamadzimai aya panga paine mukadziwo wake ane 22 years dzekuberekwa waanga asati ava ne6 months achigara naye. Mumwe murume apupura chiitiko ichi ati madzibaba Peter Jacob ava aivaziva vachiita chiprofita chakachena, asi zvakazochinja pavakatanga kubhadharisa vava kuita zvemanjuzu zvine un'anga mukati. Chiitiko ichi chavhundutsa vazhinji kusanganisira matraditional healers, vakati hazvisati zvamboitika munzvimbo yavo uye zvinoshamisa. Muri yeZimbabwe ndichaplaya some of the videos dzevanhu vanga vari pascene, then mapedza kuona this video, let's meet in the comment section tichimbodiscuss about these manjuzu activities. Many thanks to Zimbo Life yaita kuti tinge tichiziva nyaya iyi. Ngatisangane in the comment section. Ndinonzi Peter Jacob, ndiri kunzvimbo yeManhenga. Yakaitika ndeyekuti ndakabuda nevanhu vandakabuda navo tichinovaka kumuteuro kumadziva. Tavakumbirira kumadziva, vanhuwo vakanga vane nhau dzavo, saka tiri pakati pekuvakumbirira kumadziva. Pakaitika chiitiko chakaitika chekubvutirwa umwe wedu tiri mumvura. Abvutwa tiri mumvura, ndokubva isusu tapinda dambudziko rekupinda zvekare mumvura tiri pakuda kubatsiridza, kusvika umwe wedu apararira mumvura, kusvika mudzimai wangu zvekare apararirawo pasi pemvura. Saka zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvandishungurudza. Ndo mashoko andinawo madiki mashomananiwa. Asi pamamuripo tasvika panzvimbo taona papane raisi, mpunga nezvakasiyana-siyana. Chaive chivanhu here chamaita, zvaive zvemanjuzu here, zvaive zvechiprofita, chii chanyatsoitika? Iyi nyaya iyi inini chinonzi chivanhu handichizive, asi nyaya yanga tichita inyaya yebasa raMwari. Mupunga nemabhisiketsi nemaminzi takazenge toudzwa nevamwe varidzi vedziva vachititi pamaona umwe wenyanyura so zvakanaka kuti mimi muuchirire, kana kuti motsvaka mabhisiketsi nemaminzi mokanda mumvura mouchirira, zvinokwanisa kuti umwe wenyasara pasi akwanise kubuda. Imimi ndima vemuprofita tanzwa muchiti muvaki wemuteuro, kana muchiti muvaki wemuteuro munorevei? Ichokwadi kureva mutakuri webasa raMwari, muprofiti wacho. Muteuro yevakwa yaive dambudziko ripi kana kuti dzidzo ripi rainetsa razotisvitsa patiri nhasi?
zvazvinoita mumarudzi munenge mune hondo kana mhepo inenge ichivhiringidza vatema mukunge vachirarama, zvine tsika yekuti umwe anogona kurarama achida imba asi yotadza kuvakika, zvoitawo umwe wekuti anenge ane matambudziko kuti ararama upenyu hwakanyanyisa stereka asi achitambudzika, asi achidawo makwati anoita kuti akwanise kurarama. Nesuwo isusu kuendawo kwatakaita ikoko hatina kungoenda tichiti tiri kunokumbirira, asi takaendawo tichinotozvikumbirirawo nesuwo zvekare. Ichokwadi. Asi tanzwa kuti pane mumwe anga ari mudzimai wenyu wamuri kuti zveshuwa akabva anyura, aivakirowo here zvekare muteuro nemi? Yanga iri nyaya yehopi kupinda kwaakaita mudziva, zvine tsika yekuti anga achida kutora anga ari mudziva kuti ambudise kunze, sinzi ndiye aigona kutiwina pane vamwe vake vose. Imi mune makore mangani ekuberekwa uye mudzimai wenyu ane makore mangani ekuberekwa? Ine ndine 25 years. Mudzimai wangu ane 22. Saka kureva kuti mhuri yanga yakura zvakadini, mama nenguva yakareba zvakadini muchigara mese? Tine 6 months, 6 or 5 ndisingakanganise, ende tanga tisati taane mhuri tese. Asi chiitiko ichi semunhu wemuprofita atora vanhu akaenda navo kudziva kusvika pakuti pashaika vanhu vaviri, zvakakusvitsaiwo papi? Zvinhu zvakandibata-bata pasi pezuva zvokuti kana naizvozvizvi zvinhu zvokuti ndinotadza kunyatsonzwisisa kuti chii chakaitika, kana naizvozvi kuti ndizvise musoro handisi kana kukwanisa kuzvitsanangura. Asi tinonzwa kuti kune mapepa echiprofita, kune mapepa ane chekuita nezvezinata zvekare zveun'anga. Mamwe mapepa ere zvekare anokutendera kunge muchiita chiprofita? Tinotenda. Inini ndiri muprofita weMasowe anobatsira vana vesangano, handisati angondambobatsira venyika. Saka kuti ndizive kuti kungada tsamba, sinzi tongoona Masowe mazhinji munenge mune vatakuri vebasa raMwari, saka tanga tisati takuzviziva. Kupa makaenda muchinoita nzvimbo iyi muchikumbira kwamamaitawo senzvimbo yavaridzi namambo uye ine sabhuku, manga mavazivisa here kuti muchange muchiita chiitiko ichi? Sinzi senzvimbo yandichatanga kugara zvemazuva ano zvemwedzi inoverengeka, handina wandakange ndasuma kana kuzivisa kana kuziva kuti madziva here kunoku kutanga waenda madziva unotanga wanosuma, tanga tisati taane ruzivo rwazvo. Asi mimi semunzi wemweya aida kubatsiridza vanhu, kumweya wangu asina kukuzivisa here ndo chiitiko chaitika ichi? Inini ndakanga ndisina kuziviswa, asi nyaya yakaitika ndeyekuti ndine kurota kwandakaita ndokwazondipa mubvunzo mushure mekuona vanhu vasangana nechitiko chavasangana nacho nhasi uno. Asi pachiitiko chaitika nhasi mungati madzidzei kuti mangwana zvisazoitika futi? Zvakanaka. Chekutanga ndinorayira kune avo vakatumwa nebasa raMwari, mukutakura basa raMwari ngavo vaine matsamba sezviri kutaurwa nezvatiri kuziviswa pano. Tiri vanhu vakakurawo vasingazvizive, uye tiri vanhu vakakurawo tichingoita basa raMwari tisingazive kuti matsamba ane chaakakoshera. Saka ndinoisawo muromo kune avo vaprofiti kana vezinata vanoitawo basa iroro, ngava vaine tsamba, mangwana zvizove zvakajika sazo dzematambudziko. Asi vamwe vanotaura vanoti imi maitsikisawo mutanda, mashoko yamunga magashirawo sei? Handisati ndambotsikisa mutanda, ende chinonzi un'anga handichizive muupenyu hwangu. Ndakakura ndichinamata, even vese vanondiona vanongoti madzi. Ndichitaura maererano nemukomana uyu anonzi Jako, ndichimuziva, ndomuziva saimuprofita. Mufana uyu ndakambogara naye kumba kwangu chipo chegore rese ndichimuchengeta. Ane mudzimai wake wekuzoenda achiita basa rake rechiprofita. Saka mukurarama kwaaiita aingoita zvechiprofita, ndakazopedzisira ndamubvisa pamba pangu nezvikonzero zvanga zvaitiko. Aita akabata kurova mukadzi, aitofungidzira kuti achauraya mukadzi. Aita akamuka panze, waifuma kuseni chienda kubasa, ndaimuona ari panze achiti ndarohwa nababa mumba, ndonzi atsika mwana ruoko. Ndakauya nechikafu, ndaishanda mumaini muprogen, ndaiti ndakauya nechikafu ndichipa mukadzi chingwa, aitenderwa kudya, murume asina kuchidya. Kana kuti mukadzi aitonzi bika sadza, usadye sadza iro, usadye chingwa ichocho. Iye anga nemutemo yake yakaoma, akaroora vakadzi vakawanda, aendesa mukadzi yeye. Mukadzi wake ndakatomupa mari yokudzokera kuguruve, ndokwanga ari kumusha kwemukadzi. Ndobva atora mumwe mukadzi wepano pamutandiri paakatanga kugara naye. Ndobva agara naye zvemazuva bva ndati shamwari, ini zvokuramba ndichakuchengeta ndichakwanisa. Ndobva ndamusududza pamba bva ambonogara mamisha. Agara mamisha bva anogara kwamusana kwachiveso, ndopaaigara achiita zvechiprofita chake. Ndakazopedzisira kungomuona ane katsumbo kake akuita zveun'anga, ane mumwe muprofita waifamba naye.
vachitazvomung'anga nditomubvunza kuba munini bho here zvamuri kuita anzi blazi bho ndichimuti uye kumba bhozi ndine nyaya dzandainzwa dzakawanda kunzi akubhadharisa. Saka pandakatozonzwa kunzi akubhadharisa akuitawo zvemanjuzu izvozvi zvazosvika incident yaitika nhasi kuti azoenda kurukova nemukadzi wanga ainaye waangaroora uina asingamuzivi kutotanga kumuziva nekubutswa kwaita murukova. Saka ipapapa nomubvunzo iye ari kunditiwo pana gogova nditi handi yekurukova tinopira mhepo dzedu kurukova. Saka ipapo ndo pandakapedzera kunyatsodhira naye kurarama naye, asi vabereki vake baba vake tinotofonerana tichitaurirana izvezvi parinhasi vatofona vaida kutonzwa information yemwana wavo. Saka ndova ndiri kutokomunicata navo ndichivaudza tata pakati ndofunga ndo pandakapedzera kunyatsozivana naye ndokumuona nhasi. Asi tingati chiprofita ichi chasangana neching'anga, chiprofita chechokwadi here kana kuti chiprofita chenhema? Ya, chiprofita chechokwadi chiripo, asi zvazvinoita panhau yechiprofita pane chitsotsi chiripo. Ndakangodzimara ndaisa bute pachiprofita. Kana ng'anga ikada kushandisa muteuro waisingashandisi pabasa rayo pane zvinorwa. Saka inhau yekuti zvaitika ipapa pane kurwa kwaitika kwezvinhu zvaanga achiita iye pachake anonamata ngotsu. Iye anotozvipa zita rekuti mutumwa ndo raanotozikana naro muarea muno. Ukada kutomutsvaga nezita rake haumwani, asi unotsvaga uchiti mutumwa. Ndo zita rake raanotozvishedza nazvo, ndonzi mutumwa. Vakawanda vanotoripo vanotoziva, vari kutobvunza izvozvo kwatoti mutumwa anotoziva nemabasa zveshuwa aitoyambutsa achitoitawo basa zveshuwa, but timu raakazojoinana naro remanjuzu iri kana zvanga zvava zvekutsvaga mari, bhozi vanga vakuita business zvekutsvaga mari. Sezvo munhu ane mabhonzo akareruka haadi kushanda, haadi basa rekushanda. Nekumwa ndaitobomuti mufana uya ndine basa ranoda kuti uita apa, akangouya akangobata mbija novhatisa. Saka nyaya yekutsvaga mari ndio yazokonzesa kuti asvike paextend iyi yekuti azojoina nyaya dzemanjuzu idzodzo dzari kuita. Saka kuti ava muprofita wengotsvu kuti tiri kuti vanga vane utera, vanga vasingade kushanda, ndo zvimwe zvingange zvatisvitsa patasvika nhasi. Ichokwadi vaida kutobhadharwa nebasa ravari kuita rekubatsira vanhu, ndo zvanga zvitongoripo, ndo zvitoripo pari. In fact ndikati zvanga zviripo hazvisiri, ndo zvitoripo nekutanga kutoita system yekuti ndivanongotaura imwe incident yakaitika musha medu ini. Akayapamba pemukoma wangu usiku, aibatsira mukoma wangu achitomitira mitero aita sevhava nekashinga kake kehuni nekachira kake nekamari kake nemutsvairo vaasikuisika pamusoro pemba yavo. Mukoma wangu ari kumukova ari kushamisika nezviri kuitika pamba, akati kochi time yakada kuti vachitanga kufambira ndobva vati uyai negumbezi renyu ramunofuga ne$20 ndikurapa nerurirei. Mukoma wangu ndobva azoenda kanzi aiwa muprofita anombokubatsirai uye ndiye aisa zvinhu zvipi zvinhu izvi. Ndobva vatotanga zvekutoti ndakatozwa kuti imimi mukomana akapedzera kuya rini, musi wapedzera kuonekwa kumba paakangoziva kuti nyaya yazikanwa haana kuzodzoka nepamba. Izvo zvaanosidambura nepamba nekumba uko, izvo zvaachadambura nekumba ikoko kubva musi waakaona kuti nyaya yazikanwa. Bhozi aida gumbeze nenhigiri. Mukoma wangu akatosvika pakupinda kuti adoda gumbeze kuti afuge nemukadzi wake munyowani watora.